Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe, takuigirai nyaya kunetsa ma streets social media, nyaya kunetsa ku Twitter, nyaya yakanetsa mshome kunge picture muri kuonapo raka upload pa Twitter, vanhu vachikomenta on appearance ya Grace Mugabe pamwechete na Bona Mugabe pa wedding ya Vice President Chiwenga. These two vakaspotwa varipo pa wedding ya Vice President Constantino Chiwenga. Azvinopera mushe vanhu vakabva vakasika kukomenta vachitaura ivo vachiti, why is it that Bona haachafambi na Simba Chikore, zvichinzi this is a sign yekuti vaviri ava vakazodivorca zviri official, zvichinzi mukadzi anofanira kufamba nemurume wake, especially pama events akaita wedding iyi. Vanhu vakataura zvakare vachipa reference kwa another public appearance yakaitwa naBona Mugabe apo painauguratewa President Emerson Mnangagwa. Vanhu vakataura ivo vachiti Bona Mugabe, why is it that mazuano ari kufamba ega, ari kufamba namai vake, haasi kufamba nemurume wake, zvichinzi vamwe vakataura ivo vachiti it's now official, Bona Mugabe na Simba Chikore vakazodivorca zviri official. Unofunga pane nyaya yavo yakambonetsa mumwedzi yapfuura yedivorce, vachinzi vada kushare maproperties, zvichinzi Simba ari kuramba divorce. Zvichinzi divorce yakamiswa nenyaya yekuti Simba aiclaima mamwe maproperties anga asiri ake muri Zimbabwe. Amene munoiona sei nyaya iyi chingava chiri chokwadi here kuti Bona and Simba vadivorca officially, kana kuti Bona ari kungofambawo namai vake zvisinei nedivorce yavo vari two? Tudzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.